Hi guys, a very good afternoon, Maskurase. So this afternoon I'm bringing you a prophecy from Prophet Shiloh, and as you can see right here on the screen, that prophecy it was uploaded on his YouTube channel, I think a day ago, and I just need to let you know that this man said this is going to happen. So let us play the prophecy so that you get to understand. I've put this on the screen so that you understand kuti chakapiwa rini chiprofita icho chichi, and also for you to be able to check from the platform apostle or prophet Shiloh. Let me play the prophecy. Shout God's intervention. Shout God's intervention. Shout God's intervention. Word kutaura nderako. Listen to this word. This thing you will see with your own eyes. Izvozvi ukachiteerera kune news yauri kunzwa ine chekuita nekunyadziswa kwemumwe mukuru. Nokuti ndichitaura newe kudai ndiri kuona mumwe mukuru, teeresa unzwa, ndiri kuona mumwe wevakuru munyika muno. Ndikati vakuru handisi kutaura chete ari pachigaro, kune vamwe vanonzi vakuru vasiri pachigaro, anonzi mukuru asiri pachigaro. Iye ndiri kumuona achitaura pamberi pevanhu sezvandakaita izvi. Unotaura pamberi pevanhu, ataura pamberi pevanhu, ndiri kumuona achiita turn his back, obva apa musana wake kupi kuvanhu. But inini ndinoti ndichitarisa ndakagarawo kuvanhu, ndakaona trouser rake rakabvaruka nekuno. Itaamene anonzwika. Ndakaona trouser rake rakadii. Saka rabvaruka trouser ndazviona munyika yemweya. Asi rabvaruka kudaro ini ndini ndazviona. Vamwe vongu vazviona, but vaita sevashoma vazviona. Itaamene anonzwika. Vaita sevashoma vazviona. Rega ndichitaura kunzeve dzako iwe usinganzwa. Anonzwa anzwa. Kune situation ichauya ine chekuita nekunyadziswa kwemumwe mukuru. But vanhu vakawanda havasi kuzozvigamuchira. Are you getting what I'm saying? They will not buy mukunyadziswa kwake. Vachaita sevanga havazvione kana kuti havana basa nazvo. Iri word rataurwa pano. Iwe uchiti ngwa nzeve dzako unzwe zvemweya. Ita amen anonzwika. Shout a good amen. Shout a good amen. I speak because ndanzwa. I don't speak in this nakunzwa. I hear and I speak. The word of God is infallible. Ndikati infallible zvikutaura kuti kana rataurwa haridzoke risina kuita achieve the purpose. Shout a good amen. Shout a good amen. Nasi ndadecide kuti at least let me lighten the issue. I would have spoken in parables. Like always. I can always speak in parables. Now, there are things that will happen before we talk about 2023. It means I'm already in 2023 now. So from this prophecy from Prophet Shiloh or Apostle Shiloh, I don't know your interpretation, but in my view, I believe that this has something to do with Douglas Monzora. I don't know how you view it. I don't know how you see it, but that is how I see it, because he mentions that this is somebody who is not in a direct leadership of the country of the Republic of Zimbabwe. That is what he said. But we don't know if that is going to happen to those who are in leadership of the country, or to those who are in leadership of the political organizations, or some people who are very influential in the dynamics, in the political dynamics of the nation of the Republic of Zimbabwe. So I just decided to bring this to you so that we hold this prophet accountable if that doesn't pass, because he says it will happen before 2023 elections. So if God spoke, we will see it happening. If he spoke, if he spoke from his own mind, we will see that not happening. Nicholas Oranda, thank you very much for coming. Thank you very much for the contribution and support. Please keep on subscribing. Please keep on
commenting, sharing our videos. As African Beyond Television Network, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Drive safely. A lot of people are perishing in our roads, and we wish that you drive safely and you recognize the rules and regulations of the road. Be safe each and every time. My name is Ronald. Welcome, Makusha. To meet in other episodes. Good luck.